Deputy Mirangu, nyaya iri kuitika ndeyekudai so. Pane nyaya irikupisa zvamai manje. If you're new here, don't forget to subscribe. Welcome to my channel. It's the Bombshell Television. Singade kurebesa nyaya, ganipinde munyaya. Hanzi akaramba kubatwa Garo. Akaramba kubatwa ma private parts ake mushure mekunge boss vaida kumubata pakazara vanhu. Nyaya iyi yakaitika kuBulawayo musikana ane 24 years. Saka inyaya dzinenge dzichipisa dzatiri tichipachi mafanzi eBombshell Television. Nyaya iyi yakaitika kuBulawayo, nyaya yemusikana here kana mukadzi anonyatsoziva ane 24 years akadzingirwa basa kuramba kudanana nabhosi. Bhosi akavhatara kuti no, inini kuti ndizoramba ndichishanda newe iwo wakandiramba hazviite, hazvikwanisike. Saka ndakuita sei basa hanzi anonzi akapiwa $20 nekuti anga ashanda kusvika pakati pemwedzi here. Saka nekurwadziwawo mwanasikana akabva aenda kunoripota nyaya yake kupolisi. Aenda noripota nyaya yake, zvakabva zvanzi mukomana ari kudiwa kukoti nekuda kwekuti imhosva yaakapara kuda kuita se kuda kudanana nemushandi. Asi dai wanga vari vamwe vakadzi waitoziva kuti bhegi rakubuda kana kuti vanobvuma vachitya kudzingwa basa. Saka if you are out there une same situation, pakaipa tsvaga solution, because every problem pane solution. Zviri kuitika munyika tiri kurarama. Please guys, make sure vane vayo varume vane vakadzi vanoshanda, follow them, make sure kuti they are safe, because vakadzika they can keep it zvine zvichiitika vachitoita masecrets, like for example they can let you vasina kukuudza kuti mwana hasi wako ende wotokura wotosvika pakuchembera. Saka hey, pakaipa dhila netimu yedu. Saka guys, kana uri mukadzi ari kunzoko kana kuti uri murume ane mukadzi ari kunzoko ari kushanda, please itai ma-follow ups muone kuti they are safe, because pakaipa zvikuitika munyika tiri kurarama ma1. Thanks for watching. If you are new here, don't forget to subscribe.